Mati mukupai gospel. Chris knows what ndakatombe gospel artist chaiyo. Apostle wachiri peni. But chinonesa maZimbabweans manje kam. Ukaita muimbi wegospel ukangoita scandal chete. Namwari munopedzerana Mwari ototi ball. But these sons are eating Christians. Nyasho haiperi. But anyway, ndambokupai a few gospel songs dzatakaita nyama dzavo. Jesu anotora Marombe achiasimudza kugara nemadzimambo. Oni Jesu anotora Marombe achiasimudza kugara nemadzimambo.
celebrate. Ladies and gentlemen, zvakangonaka kungoziva Medley. Parhythm guitar takamutora kwaMutare vatamunza muHarare. Ndiwasu anonzi Weli Mutepaire. Hanzi akauya nengodere, wakauya nengodere wewe. Hanzi akauya netrain. Zoga. Guys, birthday ndera yangu harisira Weli. Sharing is caring. But I still limelight yes. Alright, amazaliwa pa base panzoiro.
tamboimbirwa kambo kaunzanzi kuti muende kudenga panoda vasimbi ndo vasimbi vacho saka hatina kesha simbi pabhesi. Akawirirana na usachipanga tuna jeve usachipanga. No indiscipline yoyo. Mara no indiscipline yoyo. Hausi chini. Yes. Chimira para chimira. Hello. Hello para hello. Okay, ladies and gentlemen, on my right is Stephen Kasege. Stephen Kasege is from Glenora. Ndakamuziva 2001. Then anoriza pazeje Glenora. Saka munhu andamwari zvikuru. Ndina kumuendusa ndakaenduka ndega. Everyone. Thank you very much. Okay. Panagara boy atiza. Asina discipline. Drama ndimzi. Hello para hello. Para drama ya. Chimira para chimira. All right. Panagara boy one. Ndakamziva 1995. Yeah, saka hali yanga zada zvaro. Ende Lia vakadzi vakudhara vainetsa kupfimba, mai vako vainetsa kupfimba, saka vangozada zvaro ipapo. Alright, saka para manjishi mfano wangu. Ende amai vake pane time yakungotiti baba munhu please musasiye mwana wangu, whatever you do musasiye mwana wangu. Saka unoziva zvinonzi hanzi munhu kana akuda kushaya anoziva, anenge aitonga ari kuda kuziva kwaari kuenda. So she kept saying the same thing to him, baba munhu please mwana wangu musasiye mwana wangu. And sure around 2003-2004 she passed away. And kana muchitarisa mapicture ndofunga munoona kuti hana mubvira ndamusiya handizvo. Then amai vangu futi she kind of said the same thing kwaari, and she passed away 2007. So he used to be my friend but is now a brother. But at times my brothers ako anokukanda pasi pebhazi okutiza atiza pakeyboard kuita here. Anyway, ladies and gentlemen, pama drums manje mera ndikuzema story. 2001 ndakaenda kunoita national certificate pa College of Music. First day mandagara pa same desk nemwe musikana aitaurisa sterek. Sapa kubvunzana mazita manje ndikati ndonzi Mono, ndoriza magitare, I'm God's favorite guitarist, mwaranakirwa neni sterek.
saka I don't have any control. Pane zvichaitika kwauri ukandibata hafu because mwari anakirwa nei kunyeberiasi saka zvakanzi inonzi dhudhuma nhenga ndobva kubulawayo I'm engaged ndoda kutororwa mai manje boyfriend yangu anonzi Blessing Muparutsa ndati Blessing Muparutsa ngatini I've got a friend anonzi Blessing Muparutsa wekwamutare zvikanzi togona kudaro tikutaura the same person samutsvakiridzo netsvakiridzo dzekwamaitisamaziya vatotoona kuti tiri kutaura about the same person saka ukama wedu wakabva wasimba saka ladies and gentlemen toda kupai Blessing Muparutsa anova murume wadhudhu anova drama wemakore chimbotipa zvekwamutare titi ladies and gentlemen. Hello, Blessing. Mira, Chimira. Zora. Ladies and gentlemen, as we enjoy the album launch, if you can see where the MC is standing to the left side of the stage, flash discs are going for $5. I'm only left with 9 of them. Come clear this stock, and they have these beats in the comfort of your home. Simuzamona, the God's favorite guitarist.